Levels. Conquering. Already. What is the conquering? Father parents to the maximum. Coming as a man to man to never be a bird. Everyone in there. Dundo. Tangara. Ndongosimudza Musoro ngegungum ndikakushaya baby ndoita chidamdam ndovanda baby tanga nekubatirumu tozopedzerana kana tapinda mubedroom. Ndongosimudza Musoro ngegungum ndikakushaya baby ndoita chidamdam ndovanda baby tanga nekubatirumu tozopedzerana kana tapinda mubedroom. Ndovanda karaka top pisa ngwe karaka shot pisa iwe sade kunimisa ngewa bira kudara iwe uchida kunichikisa sinas ndokurisa iwe baby. And in the way, it's all personally. Talk about a professionally. Nishikavirira pauno wainira uchizikirira uchi. Ndongosimudza Musoro ngegungum ndikakushaya baby ndoita chidamdam ndovanda baby tanga nekubatirumu tozopedzerana kana tapinda mubedroom. Ndongosimudza Musoro ngegungum ndikakushaya baby ndoita chidamdam ndovanda baby tanga nekubatirumu tozopedzerana kana tapinda mubedroom. Arikuita kunge arikutamba chifamba chitamba le body language ane arikuita kunge arikufamba chifamba le body language ane body language ane ba appetite kuita kunge ka language kambo bikirwa ka sausage funge mwana yeyu da pesana naye pandan chifamba message. Ndongosimudza Musoro kana ndakutsvaga vangu ndikusimudza Musoro kana ndakudawo wangu ndongosimudza Musoro ngegungum ndikakushaya baby ndoita chidamdam ndobva baby tanga nekubatirumu tozopedzerana kana tapinda mubedroom. Ndobva karaka top pisa ngwe karaka shot pisa iwe sade kunimisa ngewa bira kudara iwe uchida kunichikisa sinas ndokurisa iwe baby. And in the way, it's all personally. Talk about a professionally. Nishikavirira pauno wainira uchizikirira uchi. Ndongosimudza Musoro ngegungum ndikakushaya baby ndoita chidamdam ndovanda baby tanga nekubatirumu tozopedzerana kana tapinda mubedroom. Ndongosimudza Musoro ngegungum ndikakushaya baby ndoita chidamdam ndovanda baby tanga nekubatirumu tozopedzerana kana tapinda mubedroom.